nditye zvinotyisa nekuti ndinototyisawo. Kana muchinge makateerera news idzi kubva kudhara, the Nyame TV and Kulian TV, one monya rinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bra. Kana uchingotosvika panapo chizotinodedzera kuti pasi neZANU-PF nezvigananda nevatengesi nemboko. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Inini kana ndichinge ndatoya kudai so ndenge ndinzoda kutovhura hombe zvekutoti kana muchinge mazofunga zvamuchafunga ipapo I don't care. Handiterere because chindurura ndichagara chitori mu DNA mangu. Ndikunzwa zvimitemo zvakawanzi broadcasting 7 what zvavari. I don't broadcast in Zimbabwe. I don't stay there anymore. Saka ngavaisire mutemo wana ola nevamwe ikoko. Inini kunongoramba ndingoti pasi neZANU-PF. Pasi because inini I'm registered in South Africa because ndine freedom of speech ne freedom after speech. But nas ndakutaura nezvemunhu akatengesa nyoka yemabhunu ndiani nevanhu vake. Kunyarara kushande boy azvibhadhare zvokuswera chirizina munhu wese ari chimedia chake chimedia house. Kana uchingotoboy kana fuck off. Ndakakumbira kuregerera kudhara zvakachaya basa. Kana muchinga ndichajaidza mese neutengesi hwenyu neuCIO hwenyu fuck off. Kudhara takateerera zvinhu zina basa right. Pana paita nyaya panapa ina ndikwanise kuti ndotoregera kuti dzimwe nyaya pamberi nehondo ngatisaite peace, ngatisawirirane, ngatibvondoranei. That's what I'm saying. Izvezvi ndo situation ya topo. So pane chimwe chimudhara chinezi musoro zihombe kana ndatotaura zita ndikoko zina ndichade zokutoteerera zvinhu zvisina basa rese. Nyaya isina kana nedhiri panapa ndoswera ndichiudzwa zvokunzi inini Kulian wewe ita kudai so teerera. Kulian iwo nzwisisa handichatonzwisise. Wese asingadi kuwirirana neni gara pasi handichanyengerere right. Pakunzi Gambakwe akashanya kuna nyoka yemabhunu before azosiya kuuya kucourt. Nyaya yake ainetsa nyoka yemabhunu kuti ndiudze kuti unoshanda nani nditaure navo vakuru wavaishanda navo. Comrade Snake Comrade nyoka yemabhunu ndobva varamba nditi vakapusa beware of this code Gambakwe and musanyeberwe muchinzi kune part inonzi M31. Hakuna zvakadaro. We are Geza Revolution vese chauchanzwa chisiri Geza Revolution now mahumbwerega tisarende SADC chairman ichava nhorondo. Kwirai chitima nguva ichipo ndiri munhu mukuru. Ndo mashoko ari kubuda panapa kuti kwirai chitima nguva ichipo ndiri munhu mukuru. Beware of Gambakwe. Lawyer Machingura paaishanda ari ega aita zvakanaka. Pakangotanga kuwirirana naGambakwe zvinhu zvese musango neadresi chaiyo yanyoka pabheu yakaiswa isiriyo. Saka bheu racho aipiwa sei. Saka kureva kuti chakataza nyoka yemabhunu kuti apiwe bheu nyaya yekuti pakakanganiswa maadresi mazita chaiyo. Saka pamwe munhu akadai akatopiwa adresi ka. But because of one idiot anokwanisa kuya chita zvishane basa rese vanhu vanyika takachita mutya nechinomutyachikwa vanhu vanotya unokukura zimusoro zviroti vanhu vese vanofanira kukutya vachibhaizira vanhu pasi nevanhu vanoda kutengesa vanhu shiti wenyu. Inini ndikutotaura kuti ndakatoboikana zviso ndakatochaja ine ndakatoloda badness. How come kuti tinosekerera vanhu vanoita zvinhu zvisaka nebasa rese. Munoswera muchitengesa vanhu kutengesa pasi nevatengesi. Munotengesa munhu inini ndasi kuteerera. DJ Holy wagwan. Yes, maita seya. Handisi kuteerera kainika usatamene kuti tikunzwa kuti Gambakwe ari kutengesa vanhu, ari kusungisa vanhu. Handatoya handa zvakafanana. Mwakundinzwa here? Hanzi Gambakwe ndiye akusungisa vanhu, akusungisa nyoka yemabhunu. Ari kuita kuti nyoka yemabhunu anyimwe bheu zvese zvinhu zve. Unoziva kuti most of the time ndotonzwa kuti DJ Holy muchirakasha munhu kandomboti gandombonyarara ndichinzwa kuti DJ Holy achitaura but aiwa panda this time ndanete. Baba unonzi anzishiko wewe ndiye anonzi Leonard Embo Gambakwe wewe musoro wenyoka ndiye Gambakwe yawe. Ndo zvaantoita ndotori tsika yake ende ndo zvaatori. Ende ticharamba timudyisa chifumuro pa.5 Creative Studios kusvikira anzi right now akupisa general ka zvima secret recording zvaakaita kudhara
zvichitomborina kana nebasa rese nenyaya yekuda kungoshayisana kuti aningirikine awachise comrade nyoka yemabhunu. Saka ndikushaura kuti general store apo vari kupinda papi apo panyaya dzavo. General store dzavatotsvagawo publicity vachinyeperawo vanhu vokudhara ikoko vachida kutosumukawo ezvinezvi ndozvaari kunofukunura Gambagwe. Saka ndachitaura ndatokanda video paplatform pangu ndikati hamusamuteerere Gambagwe apererwa nawo asvika pekupedzisira akushaya kuti oita sei because akadya mari ende vanhu vari kumutuka mucomment section mangu vari kuzviziva kuti maya ichokwadi because those audios they've got nothing to do with nyoka yemabhunu. Ndozvo ndatoonoka. Saka munhu apererwa akushaya iwo kachitatisewo general story vangaite meeting naChamisa iwo kupi naikupi ndazwa inge audio general story vachitaura kuti hanzi Chamisa aidanana nanhingirini nafadzai mahere general story apo vaitsvagawo publicity kuda kupinda paplatform paGambagwe vachinyepa. Aiwa Gambagwe zvaanoita ukada kusvika paplatform pake unotamba naye anotokudzidzisa kunyeba ndozvaanotoita. Saka inini manje handina kuanguka ndatozinzwa ndikati maya mastatement aya ndiye munhu aida kutongopiwawo platform kuti aende. Iri Gambagwe ndozvaakuda kushandisa munhu nepazvake. Ndaseka ndikati Gambagwe apererwa manje. Aiwa apererwa. Do you still remember baba achitaura kuti zvoni inanzi ina ndichataura nyaya dzanyoka yemabhunu handichatozvidi kuzvitaura nezvazvo. Ko izvo zvakuzvitaurire chi? Yanzara kai maviews achauye. Maviews akari kudropa campaign chekutoti Gambagwe chacho chiri kufamba ende vanhu vari kuchochishanda zvekutodaro. Ndanzwa imwe nhingirina achiti hanzi ana Kuliend nana 0.5 ngavamire kutondinhingirina ngavamire kana muchida kuti inini ndisa general ndisa ku 2k misa 0.5 na Kuliend ko general vanoti misa vakamira paisu tisingamisike. Baba ini general handishande nawo kan general takangosangana panyaya yenyoka yemabhunu patingomubatsirawo. General tichitongopedza nyaya yenyoka yemabhunu vakatovhura hombe ndotoapisa paplatform pangu. Tombomira general ndianiko nai inini kana ndichipisa Mnangagwa sekuri ndozosvika Gambagwe na general story nai anokuva pamwe chonyararidzwa. Inini handinyararidzwe nemunhu baba. Inini even comrade nyoka yemabhunu achitobuda ka totanga kutonetsana nenyaya yemunhu endozichiyegesa revolution kuti mimi comrade maisapota zvinhu zvakadhakwa parinezvo hatikike munhu nekuti ari pasi batsira tomusumudza sanazopinda muboxing ring afree isusta free toti ngatichionesai comrade nyoka yemabhunu imimi muri kuti chii negesa revolution kana kuti ne-M31 yacho iyoyo tochitangira ipapo kwete kuti munhu ari pasi akadonha ndopaunoda kutanga kurowa kukika munhu aiwa zvinzaro. It's free and fair fights baba. Achiite seZANU-PF iri coward. Urikuona. Ini nantowirirana nedoctrine raitoparidzwa nanhingirikini uyo anonzi nanyoka yemabhunu achiti geza revolution vageza vachauya vachadai soho. But the fact yekuti anonzi anonyoka yemabhunu mwana wevhu mwana wekumusha and aitrayawo kuitawo change. Urikuona. Tinorwadziwa ndati let me help. Pandaoffer platform yangu. Gambagwe achizvinzwa 1.5 ataura nemalawyer akuita sei iye anobva Saruwaka akunzi nanyoka yemabhunu pinza general story vapota vachisa maupdates bva because vaiziva kuti vachaita sei vachadzikiswa chifumuro ende vafumuka kusvika pekupedzisira vakomana vevai zvisingaite. Nei tingati chii chakadaro icho chekuti aiwa vanhu vakaita sana Saruwaka havasisiri politics hatina politics. Iwe ndimbondiudzawo tell me one thing iwe unofunga kuti Saruwaka ane basa rechiko kana kuti chairman wesero ripi rinonzi Saruwaka rinodarika havana kana nebasa rese zvapfana zvikutotsvaga mari nzara wakambonaembedza anenge akapfeka kana kukoti kwekwe. We can't compare. Hatina chekutaura nezvevapfana vaya vasina kana nedhiri. Tutaura zvichiina naSaruwaka vakapera kudhara Gambagwe nevamwe vake kudhara ikoko takatolarita vatengesi. Gambagwe yanhoroondo baba. Gambagwe yanhoroondo takutomuti sekuru Gambagwe tateguru vakapera vaya tichatombotaura nezvavo kuramba tichotaura nezvavo tikutovapawo relevance but vasisina kana basa muchigemu. Tingaramba tichitaura tichinikira. Aiwa but ini chandaramba chekuti
anoenda akaura hanzi vanyararidza 0.5 naCulient ngavanyarare kuti isusu tiite izvo zvedu. Tinganyararizwa izvi ZANU-PF yakatadza kuti nyararidza baba, isusu tozonyararidzwa naGambakwe. Gambakwe zvake sekuru. Ndatobva useka ZANU izveso kanzi amene broadcasting rules what zvavari kuisira ndikati aina handi broadcast ndi kuZimbabwe, I'm registered in South Africa. Fuck off vari ikoko tichingova because toshandisa marules emunyika yatinenge tiri. Vachadhakwa tozotaura kunzi Gambakwe ndiani. Gambakwe akabroka akadya mari mari ya nyoka yemabhunu. Vakagocha vakaita brain mari ya nyoka yemabhunu ikoko. M31 zvarambwa, mwana wageza azviramba. Hanzi handizive M31 yekupi. Saka which means kana mwana wageza akaramba geza wacho atoramba. Hakuna M31. Varida kubira vanhu mari ngavatsvage mabasa vakomana vaya vakabroka ende vachabroka. Vatsoke puta. Handaseka ndikati General Store kutaura naChamisa Gambakwe zvekuita. Aiwa Gambakwe kuti upinda platform yake anotombokupa zvinyanya zvokuti unyebe kuti vanhu vake vaya vanenge vakamuunganira zvimadzoi zvezvo zviwane zvekuteerera because zvidzoi zvinova everyday ka. Vanhu vakave vakatakwa. Pane mumwe atomboya mucomment section mangu achida kutaura zvisizvo ndikati endai kwenyu koko kwakabhuroka. Munotaura naMnangagwa wenyu naGambakwe wenyu ari kuuraya vanhu nenzara. Mnangagwa anouraya nenzara. Anorwara munharaunda. Murume mukuru akachena musoro anoswera nyeba achimhaisana netwana tudiki tokadasana General Store. Anyare ere. Anogona kunyarawo kana mukadzi wake ndakazwa Mr. Tia kuti mukadzi wake ngaambomutsuurawo. Kana vazukuru vake vamboti sekuru zvamakuita zvazvisiri izvo. 15 years ndiri mumedia achiripota zvinhu zvakafumuka kudaro. Munhu ane 15 years angadai achiri kungozvirekodha egere. Handingadai ato SABC. Takadai yonzi Gambakwe BC. Ingadai Gambakwe media yemashuwa. Makamera munhu anoita live broadcaster nekafoni. Ndozvanokutaura kati quality yake vanhu havasi kuzvionera. Iwe akurwadziwa zvesu tiri kutomudhaya because tiri kuya nereal quality. Ndozvekumubohwa izvozvo. Ngambogara pasi. Munhu achikurekodhera mukitchen kana mubedroom. Kudhara. Muuze kuti hanzi naDJ Holly gara pasi mundharayo wakura. Enda kumba unogara kuningirikini kupurazu unorima madomasi. Hanyari munachena musoro anoswera kuda kuswera achinetsana napanhu adiko akaita sana General Store achiisa makuhwa paplatform pake. Nyaya dzekunyepa dzega dzedzi. Aiwa nyaya yaboha apa ndeyekungoti M31 haisi kuziva, nyoka yemabhunu haasi kuzviziva zveM31, haana chekuita neM31, geza wacho haana chekuita neM31, saka chiM31 chake ndechekupi, chiforimbo chekudya vanhu mari ichocho. Datora mari manje samubata manje. Aiwa isusu tisu vanhu vari kumuzvimbisa baba day in day out. Ari kutogara ari pamaplatform pedu achiona kuti apana yemakanda kuti chii. Ende sisati rwadziwika baba indogona kubva kusena kusvika manheru day rese ndichiti Gambakwe chino kusvikira afumuka chete kusvikira vanhu vaziva chokwadi because ndenisikataura zvekunyeba ndotaura nyaya dzine mafacts kana achida tonosangana kukoti. Koti ipi anoenda iye atori chiforimbo chemunhu. Koti inongopinda nezvimuforimbo zvevanhu because ichita zvinhu zvine mafacts zvine proof. Kaka ndozvatokutaura because nyaya yemari haasati yaadresa ka 100 and something thousand yandakamuti akabaya. Aiadresa because ari kuziva kuti mbanhaya akamubata. Iwe wakazvitarisa munhu akaita saGambakwe angabatsira munhu here iye achitotsvagawo mari. 5 o'clock dzaanomuka dzaidza ndedzekutotsvaga mari kadze. Baba ndazvitaura izvozvo Gambakwe ari ndakashandisa 75,000 mari yangu kuti ndibatsire comrade nyoka yemabhunu. Akaiwana ipi? Akabhadhara maloya. Akabhadhara Amira pamwanga nayo akabhadhara maloya akabhadhara maloya 20,000. Saka which means kuti 55,000 aishandisei kukwira maflight kuenda kuJoburg nekugara muhotera. Ukaona kuti ari kungotaura navanhu kuti saka pusa ati calculate. Kukwira maflights achienda upi? Achienda kuJoburg from Cape Town. Gambakwe akatanga kugara Cape Town rini?
Hai migamba kwagara pamidland mana imbomira iyo. Iwo ngofunga ina ndisi balance kan. Iyo gamba kwagara izve ndo kupa address yake kana obva azviramba kana achida. Kana achida gamba kwagara muCape Town handisi balance nini. Iwe. Aiwa Holly. Iwo ndori muCape Town wakambosangana nagamba ko muCape Town iriyo. Kana mbona munhu wana akatasangana nagamba ko muCape Town. Saka anogara pai muCape Town machi iworiwo munhu ane makore ari muCape Town. Handi unongotozva ndinganogara kwakati ndinganogara kwakati. Kune tugara tumwe tumaimba anotozva kuti muimbi ndinganogara kwakati ndinganogara kwakati. Wozotadzanzwa zvagamba akwe nedzungura anaro riya. Baba ndandizori panonzi pachiva paKorean Boys last week ndichitenga mapatsi emota yangu yanga yadhakwa. Ndakatosvika baba ndikatoona boys iri papo ndichitongopinda vanhu vakatanga kuswera tichikundi boy iri pafese pamusha. Apo muri seko boys shishi. Andina kana munhu wana akatombobvunza kuti agamba kwe takambomuona kana kuti chii ndanditona zitenderera ndingopinda long street handina kana munhu wana anotaura kuti gamba kwe ndakambomuona. Ayo gamba kwa nichimota ona chimota chake chakabuda nacho cheche ari panonzi pachipa pa South African Embassy Zimbabwean Embassy iri mu Pretoria. Ndo mota yaanotofamba nayo every day kana achida ngazvirambe ndonotomuratidza izveso paanenge ari kuti iyo haisiyo mota yako ine maphotos aya. Saka mota yakabva ku Cape Town rini? Saka akabroka anojairira ari kuraya vanhu nenzara nezvimangirikiti zvake kudhara ari kuunganidza mabaranzi. Namunangagwa wake wakabroka. Ini zita kuti Mnangagwa handidi kutorinzwa because hatina zvatitiye tichitaura paipai. Hatina president tiri nherera takatotiza tikuhunherera kunyika tikatotsvaga kumwe kumba kuna baba vari responsible. Anorwara baba idiniwe mudhurega ndakataka kumuparadza paindaneti ende ndichapedzera kumuparadza amuke futi mute gambakwe vanhu vari kuona chokwadi tichingovasanganisa nechokwadi chete. Murume mukuru asinganyare munhu achena ndebvu achena musoro ari kusweraenda makuhwa nemukadzi mudiki achirekodha vanhu without permission futi. Dainandiri general ndaifanira kumusunga kumuroisa nelawsuit baba. Ona zvakafanana nini indakatoti ona nyaya dzemufacebook ayo ngandisiyana nayo iyo ndikunzwa pese every video kuli and this kuli and ndoatomusuwa futi nditori benzi nditerere because how come kuti unonditi kuli and Mnangagwa uri kudamage brand rangu nini brand kuli and woti ndonzi kuli and Mnangagwa ndichita kuti pasina Mnangagwa every day woti tanzi ndikirikini kujairira kwakaita seiko kuli and Mnangagwa anosaiza gambako. Saka ndikazomunyarira zita rake papi achindi ataka every day. Inozo ndakatotaura kana ndine zvandakakutadzira sorry kana uchida ndikutengere mombe pamwe vanoda kutengerwa iri mombe kunzi sorry haasi kuda kuzvinzwa saka fuck off wake. Waitotamisa nguva ungakumbirira gamba kweruregerero baba kukumbira nezanupf ruregerero. Baba zviitwe kaizvozvo sekuru anofanira kutopiswa mapusene ega ega. Palist yenyaya dzako meshuwa kuti nenyaya 2 dzauri kutaura nezvagambako zvatombodzisiye nyaya idzodzo vanhu ngavazive chokwadi kusvikira narini kusvikira aenda papublic platform akubuda regerero kuna comrade nyoka yemabhunu kuti sori zvenyu comrade ndakadya mari yenyu and then obva akumbira ruregerero vana vezimbabwe ndopatinozodaro but zvamanje takutombomushanda mute gambakwe mute gambakwe mute that garbage. Ene ndoda kuti izvozvo chada kuti news dzaari kutaura tobva tariverifya kwaari kuzvitaura kwacho toonesana kuti apa wanyepa achogona kutoshanda munhu. Ini nguva yacho ndinayo zvangu, ini nguva yacho ndinayo. Zvake zvarufunditsira General Stole is the politician anenge achikwata isu atikwate baba haisaterereza isitogona kubvondora media house yese iripo paYouTube baba yakapenga kati. And then tozokumbirana ruregerero mangwana kana kuswera mangwana because there is no permanent enemies pa media baba. So ndezvake izvozvo. Plus imwe nyaya ndoda kubvunza iye ari kuzviti hanzi Fadzai Mahere ndiye anenge ari president. Ndoda kutsvaga nhamba dzaFadzai Mahere wacho timufonere kuti iwe Fadzai Mahere are you working with Gambakwe? Are you going to be the president of that so called M31? Tozviziva zvese izvozvo. Ari kunyeba Fadzai Mahere ofambira nonsense.
Fadzai mahere ota political party yagadzirwa naGambagwa. Fadzai mahere chachai. Baba kana Fadzai mahere akabuda muparliament ataurirwa naNelson Chamisa pakasiyana Chamisa Triple C bye akabuda. Unofunga anozosiya kusaidi kwaChamisa kwaari. Anafana ustalos vese vari very loyal kuna advocate Nelson Chamisa. Saka hapana zvaangaida kutaurira vanhu achinyebera vanhu bye vanhu vatongoona kuti aritsvaga zvake content. Zvake disclaimer kuti hamana iyi content ingatitandare ichitaura zvedu kwete kuti hanzi ndo nyaya zviri background. Entertainment ari ngoentertainawo vanhu vaya vada kungonzwawo zvataura. Entertainment hapana. Kuti Gambagwe sekuru ini ndone munhu akatomverifya Gambagwe atori musystem ari kutoshanda nakukomana ari papayroll atinangagwa ari kutobhadharwa so ari kuda izvo zvaita ngechisaskamu kudai soka ari kutodya mari isingaite. Ndosaka ona gore akazonzi hanzi anga asungisa futi hanzi bishop ari handizivi umwe bishop akanzi akambosungiswa futi naye munhu wese ukangoshanda naye padhuze anokusungisa vanhu ndo zvatondudza hanzi ngosikurodawo rizina naye mungomudhaya. Bishop Nyamakanga, Bishop Nyamakanga. Gambagwe isaskamu yarese kurakatapwa akabroka. Bozi unoona chinigirikini chacho usaskamu yawo ndewo usiyawo wewo anoto masiyawo ndo zvati anonyembedzera kudzungaira. Sechiti pasi nemasiyawo. Hanzi na mudhara Jeff Judah mani masiyawo mabumbu. Jeff Judah akatotsamwa Gambagwe mbwidi. Kupiko kwatingasikeromiswa naGambagwe baba. Nekudhara ndakateerera. Zvakafanira kuti 2025 ino iyi vanomiswa nemahofeti. Kudhara kaikoko mahofeti akaplaya role yawo akapedza baba tovarespecta. Zvamai manje pane aparipiki vakupinda. Tingamizwa nemuhofeti kana muchi. Kudhara ikoko takateerera zvisina basa. Ndezvekupenga zvazvo izvaunzwe nyaya iri paground baba. Nyaya iri paground ine mafacts ine musoro chaiye. Gambagwe haana kumbobvira adzingwa panyaya yanyoka yemabhunu. Akazvidzinga ega mushure mekunge malawyers ati tikuda ine independent media house inoita sei inotipublishira nyaya iyi nekuti tikaenda kwaGambagwe it seems kuti people are not trusting Gambagwe. Vanotofunga kuti taita sei tatumwa. Urikuona vatondiwonesa zvishuwa ndikatoonawo mainvoice kuti Gambagwe akabhadhara 21,175 chichichi akabhadhara ndikatoti ndatofunga kuti Gambagwe ari kudya mari kachichichichi zvikanzi maya ndikatoti saka ndichamukumbira regerero vanatokumbira regerero ndikatoti 50% until ndaverifya kuti zvakaita sei zvakamira sei. Ndichingopedza kuuploada video iroro after an hour baba ndikuona Gambagwe akanda recording yake nemalawyer. Zvikanzi muri kuendesa malawyer kuna DJ Holy Say. Gambagwe akutopopota bazana handichada. I will never going to talk about nyanga yemabhunu again. Usandifonere futi. Futi ko munhu ari kuvhunduke iwe ari kuramwe iwe. Urikuona. As time goes on varazoita ma-investigation tikatsvaga private investigator tichidai ndopakazobuda figure randakazotaura rangari 100 and something thousand mari yakadyiwa naGambagwe. Urikuona. Because ndakakola out kuti vanhu itai sei vakabhadhara mari kuna Gambagwe kandai ma-proof of payment. Vavakanda baba. Kozoita vamwe vasina kukanda. Urikuona. Faro wakafuti haana kumbodzingwa. Akazvidzinga ega. Urikuona. Akazvidzinga ega pachino. Nekuti angaona kuti akuda sei akubatwa. Nyoka yemabhunu ndiye akati isai General Stole pachino aite sei vapota vachikanda ma-updates. Zvikanzi General Stole chigananda hatisikuwada. Saka iwewo imagine vaenda Saro akamba anovhura chigroup chake vatanga kumhanya chinhu chake. Saka vakomana vari 2 ava vanambobvira vadzingwa vakazvidzinga vega mushure mekuona kuti unhu hwavo hwakaita sei hwakadhakwa ende vaiba mari and they were benefiting ende kuba mari kwavaiita yanga isiri nyaya kuti vari kungoba mari kuti vanakirwe vachidya yanga itori nyaya yekufixa comrade nyoka yemabhunu. Right now pane 65,000
ranzi chikwereti chavakasiya vakomana veSarwa kana Gambako. Chatinofanira kutofundraiser nekutaurawo nedzimwe mbinga dzedu kuti dziisewo mari tikwanise kubhadhara. Mukadzi wa nyika yamabhuno ane rent ye 2 months yanga isina kubhadhara. Uri kuona. And then iye ouya papublic platform wotanga kutaura danzi General Stole vari vakatengesa Nelson Chamisa. General Stole, who is General Stole in the political circles? Bvunza kana Mutsvangwa kuti General Stole unomuziva here. Havamuzive. They don't know General Stole vanhu vese ivavo. Uri kuona. Saka Gambako angotsvaga nyaya dzekuda kusvibisa Stole nekuti ndiye akaita sei akaappointwa naNyoka yeMabhuno. Haana kana nyaya yechokwadi yakutaura Gambako pabhani. Akatoomerwa zvake, akutogadzira content. Akabroka zvake. Alright. Because in General Stole, we can't mention the name General Stole and Nelson Chamisa in one sentence. At kwanise kudaro azviti. Utaita sei General Stole? Saka kunyepa. General Stole is an upcoming politician, and General Stole is hands-on. He is very sharp. Zvekutodaro. Urikona tikaona vanhu vakaita sana General Stole, ana Ostados, nempana anonzi Traore tikamubvisa kuZanu-PF tikamisa kuopposition chaiyo. Tinovaka nyika ichienda kumberi zvekutodaro. Ndo young generations atiri kuda kuti vanhu vamhanye nechinhu. Tovapa maplatforms vopenya, vobhilivisa vanhu, voonesa vanhu chokwadi. Gambako nemadhara ake eZanu-PF vomba vabva pachinhu. Vomba vaenda kunorima fodya. Ipapo urikona. Saka ukaona ndichitaura kuti General Stole is an upcoming politician aritoziva zvaaita ka. Kaita ma-mistakes. Vakawawata vachienda kwaGambako vachiita sei vakarekodwa. Zvabuda ka. But hazvinei nechekuita nenyaya tinayo nhasi. Nyaya tinayo nhasi ndeyekuti we have to fight for Comrade Nyoka yeMabhuno kuti vabude. We don't care about General Stole. Nemeeting yaona Chamisa. Iyo General Stole wakaona Chamisa kupi? Ona ndozvimwe zvinhu nechitaura kakuti moti General Stole asangana Chamisa. Akasangana Chamisa papi. Vanga vasangana kugreen office yacho inonzi kudii. General vakasangana mukapake ramheno mchiyezvo aitaura. Iyo chimbovaisa vaedhe inandi sikutonyatsodigiri nayo vaedhe pavanoona une nhamba dzavo General Stole wacho padhuze ka timbovabvunza kuti mukunzi makasangana Chamisa papi mimi because War meeting. Alright. Okay, tichavabata mangwana palive. Ndaitombotara nawo chiti una link randaita iro ndakupisa next time musataure zvamusingaziva kwamunenge musina kukuswera. Saka General Stole all the people, the public, an apology. Kuti as an upcoming politician ndaitawo ma-errors. Ndichitaurawo zvimwe nyaya. Munoziva kuti politics, ma-politicians anonyepa zviriko urikona. But now I'm learning and I'm growing up zviriko. Nyange ukaona ma-thumbnails aiswa naGambako aya. Anoudza General Stole kwakuri kudhara ari mufana mudiki-diki. Ndizvo. Zve 7 years ago. Kudhara man. Munhu anoita ma-mistakes atirambe ka. Anoita ma-mistakes atirambe. But kopese apa aidi kuzvibudisa Gambako kuti General Stole vakati. Nhasi Nyoka yeMabhuno pati hanzi ndakuda kuti General Stole vandibatsire fundraising. Gambako ngaamire. And they never mentioned futi Gambako. Angotaura kuti pane vanga takakumbira kuti vaite fundraising. And do you know kuti Gambako, alright, vanga takakumbira kuti vaite fundraising. Hazvina kuzofamba the way yataitarisira. Saka tamboti General Stole nani vafano mhanya chinhu. Uri kuona? Do you know kuti Gambako akaenda kanoona Nyoka yeMabhuno? Achida kunzwa kuti Nyoka yeMabhuno aishanda nani? Aidi information iyoyo. Ndozvinokuratidza kuti Gambako is in the system. Gambako munhu weZanu-PF. Zimuzanu. Gambako munhu akatotumwa. Zimuzanu rari muzanu. Ndozoona kuti haataure ma-real issues ari kuitika munyika. Ari kukanganisa. Anongotaura kuti munhu akagwazodai achidaida idzi nyaya dzisiko. Nyaya dziri kuitika nyaya kuti kwaitika zvakati. Comment about that. Can you report that? Antaura dzisiko dzekutoti kumana. Unototi uyu munhu akakwana here.
unoza problem yakaita Gambagwe akafunga kuti ndiye ega ane masosi urikuona but iye manje ane tomato sauce yake anogara achitora mufiriji. Isusu tinokwanisa kutoverifya. Tinavo vana mukoma wedu variko kumasoja vanenge variko kumabharaki, tinavo hanzvadzi dzedu dziriko kumapurisa uko, tinadzo hanzvadzi dzedu dziri kumaticha, ana gogo, anani, hama dzedu dzimwe shamwari tinadzo. Totombodzibvunza kuti iwe nai zvanzi zvakati hanzi amai varwara uko ichokwadi here kupresident's office uko chichiri kufamba kwaamai kwanza hai nyaya dzemedia idzodzo. Iwe kufunga kwako iwewe dai Gambagwe anga asiri munhu alright, nyaya yekuti mai Auxilia varwara tongoti yanga iri nyaya yechokwadi, nyaya iyoyo yobva yanyorwa naHope Ching'ono. Do you think kuti ofisi yamai Mnangagwa yaisaresponda? Yairesponda. Saka sei isina kuresponda kuna Gambagwe? Chimwana chavo zvimwe zvinhu munofana kuita muchiona muchicalculata. Gambagwe anenge aringokudhaivheta yeattention chete kuti kana makatarisa kuti mudai so omva hanzi ita so vanhu otanga kumhanya neizvozvo, apedza kudaro omva hanzi ita so, anenge achitoudzwa. Like pane imwe yakandishamisa akanyora hanzi Auxilia Mnangagwa under house arrest. Nyika ipi iyoyo? Gaya sekuri pazvinhu zvacho. Mnangagwa is gone. Mnangagwa chichi Chiwenga azopinda. Kupi. Mnangagwa removed by Friday. Mnangagwa in Chico, Mnangagwa in exile in Dubai. Mnangagwa chakazoti anyara ndakatemerwa nyora dzekunyepa baba. Kutonera mashave uyafa totsvakirwa kana zidombo tombokweshwa nyora dzacho adzidwa tokweshwa nezidombo nemambamba dzichibvuti dzibve boza panonyebewa paya. Aiwa. Gambagwe chibaba chekunyepa baba. Wewe chibaba vachiri legendary baba chinonyepa singaiti. Runyepa. Ndo ndachitaura ina ndimboita zvekumutywa kana kumutenderera kana kumunyeya. Tora achinzwa papublic, vanhu vese vachinzwa. Kwete zvaanoita izvo kuti anozoenda kunerweseri, udzai nhingirikini ndiani nyaradzai na Kuliant, nyaradzai na Holly, ngavandisiye, ngavasiyane nene vanzi vari kutira zavhura political party yangu. Vanozva zvakutaura. Political party yekuita sei? Ndaiteerera zvamungodhi yacho ndikati andozomushanda mangu kana political party ipiko. Iyo kamuonapo political party inovhurwa pajekerere pakadaro. Aiwa, isati sikumuramudzovhura political party yake. Ngaangovhura aipe imwe zita rekuti Gambagwe party, Gambagwe political party. Nokuti kuswera achiudzawo nonsense dzese dzegarbage dzaanenge achitaura garbage. Manje azivi kuti hapana kwazvinoenda. Baba political party zvainoitwa ndichimudzidzisa inini kana aura kuti mudzidzisi. Political party munotanga kutsvaga zvinhu zvenyu muri undercover, underground. Mapedza kudaro marongeka zvese motanga kutsvaga funding. Mamazvina munoregister party. Muchizoenda public, muchimaketa, muchiuya kumaplatforms evanhu, muchiita sei muchitengesa manifesto yenyu. Kwete zvokuti anotanga kutaura kuti toda kuisa Fadzai Mahere mupati. Fadzai Mahere wacho ambokuudza here kuti achiri kuda zvepolitics? Ambobvuma here? Pane zvimwe kapapa. Hanzi tichataura naye, she must come on board. Endo kada kuona Gambagwe anosapota vanhu vake, anosapota Rumbi, hanzi I like Rumbi so much, anosapota Saruwaka. Vanhu ava vanoshanda navo kwana Kasukuwere ikoko. Vanenge vachisapotana. Kasukuwere ndinonzi Kasukuwere ane utsinye. Unozati Mnangagwa atonane pana Kasukuwere. Kasukuwere ndeweku vanhu vane utsinye. Sapota chichi chinonzi Kasukuwere ichocho. Tidi kana kuvaona we. Titoti pasi navo vese. Ndiani ari munhu akakwana anoteerera Kasukuwere. Urikuona pane imwe screenshot yandiri kutoona yandakandirwa iyi zvikanzi now I understand why people hate Gambagwe towards our suffering. He is fueling hatred and confusion among poor citizens. You see? Ndo basa raGambagwe iroro. You see? Kuti anenge achiunyeperai muchikwara neconfusion, muchitukana, muchiita sei. At the end of the day hapana chabuda.
atibvundusirwe nana sekuru ana tateguru vakapera kudzara kupera serombe yekurwanda sekuru kupera sesipo yekuwachisa ana Gambagwa hatina kana basa navo havana kana zvavanoita. Tingatyikizirwa munhu ane 68 years topenga lezo tomudzipa endo tomuda muboxing match ndova naitodaziya mudzvai muna kutori neimwe mpinga yepa-UK yanga yati mupanhu wangu toisa mari pachinhu morwa match motora magate takings but akandibloka manje handichatauri naye. aiwa akatotya kuti chamatsenga nzungu bhoza anongoda chamatsenga nzungu 1 saka akatotya akati ndingadzimwa panapa ndiyana nozara chinyeba na 5. Gambagwa sekuru Gambagwa iwe chimbondudza one platform zvako yawakadzwa yakatora nyaya yakati pana Gambagwa. Ndakana wana ndoziya hakuna kana imwe chete zvo. Ndikuona. Inini sekuru ndikaenda panhingirikini pachannel pangu patebhura rakanzi copyright rere. Ndikuona maclip angu akazara unzwa kunzi akatora 70% pakatorwa 60% 100% hapana achingodzura content yangu achishandisa. But ndakana munhu one ndakarovesa necopyright handisi munhu wezano PF handina utsinye ndasiyana nana Maynard neZBC vaifunga kuti copyright yaipere manje channel yangu yadzoka in full force and havasi kuzondimisa and handisi kuzobvuma kumuna vanhu vakaita sevaya. Inini kudhara zvafamba madhezi ndichangouya vakambonditsemura madhezi ekutanga kabva vandiheka because ndakambohekwa ndapa 45,000 vavandiheka vandadzoka manje ndamufufose ndichiti handibate kana kaklipi kavo kudhara ikoko vakati izvo vakushaya kuti vochitibatira papi vakuda kuuya through Gambagwa saka tikuti Gambagwa ngaadzigara. Aiwa Gambagwa ngaagare pasi onyatsokumbira regerero comrade nyoka yemabhunu nevana veZimbabwe tochitangira ipapo tichienda kumberi kwete zvake zvaroda kudaro ende futi akakumbira regerero ngaasafunga kuti tichashanda naye hatife takashanda nemutengesi akaita saGambagwe. Gambagwe haana kana chido kana moyo wekuti Zimbabwe iende kumberi. Haana kana chakaroda ngoti Mnangagwa aramba achitonga chete achipa feedback kuna Mnangagwa kuti vanhu vari kufunga zvakati vanhu vari kufunga zvakati izvo zvachatotaura kuti nyaya yepolitical party vanhu vakaibuka saka toita sei uchanzwa kuti tapinda nemovement. Achajoina kuti apinda movement hapana kana wani chaanacho chaanoita munharaunda akatakwa dzimwe nyaya dzacho ndoshaya kuti kudhakwa impanje here tumbanje mbanje sombodziya here vari kukuti ndizvo tumbanje mbanje hanzi mvei autengesa mushonga musanzi mushonga mvei wakampinda musoro akura akasaka ndozvazara musoro akusvaka kuti brain dzake dzidzoke panzvimbo zvadhako mvei chiizvozvo dai zvakadaro izvozvo dai achitadza kuita vana vakomana achingoti mvei ngaushande kwaari ngazotaura zvakawanda katimusiye. baba ine ndine mapepa aGambagwa ekuti ndikada kuti ndikaubudisa vanhu vanotozonditi holo neutsinye but sometimes unoona kuti it's not appropriate kuti ndibuditse nyaya dzakadai so panguva dzakadai so momira ndonoti munhu anofunga sei. Inini ndakutaura izvezvi inini handi makaona mese vanhu vese vakaona ndakaita apology handikuratidza kuti ndinoona ndine pandakamukanganisira inini ndakushitaura ngauya apa public andikumbirewo regerero ndakaita apology zvikasvika kwese vanhu vakati zvechokwadi kana unga wakakanganisa zvishuwa tazvinzwa akasakumbira regerero panapa tikushanda naye kubva na 6 o'clock kusvika na 6 manheru every atichatodzime malive acho 3 hours video tichidhayana nemunhu ndozvazvatosvika apa. Baba Gambagwa inini handipinda kamukumbira regerero baba nekuti zvese zvaari kuita hapana nyaya zvozvo zvandokutaura hapana nyaya dzekunyeba iye ndiye anotokumbira regerero vana veZimbabwe vakabira mari nezita rakomrade nyoka yemabhunu uri kuona bosi mari yakabiwa yakawanda ukaba mari yese ini network yangu ikatongoita zvakanaka stable nogona kutopinda live na 9 ivava vakana kuma10 ikokoko ndomukanga futi ndomukanga handisitombomirira zvakadhakwa kudaro izvozvozvo
Nichero pakati peusiku hazvichatoperi. Because hakuna ungaba mari yevanhu. Mari inorwadza kushanda mana. Nemabasa echigadhi, nemabasa mamwe ari kuitika. Garden boy. Ungodya. Pakaipa ka. Achingorwa zvake mara anga asadaro mveso yaisa. Atodhira naye umwe then uyu anofanira kunyaya yanzani Sarwaka ngaachita asungwe. Afana kusungiswa kana vakabamba pangodiwa nigirikini private investigator ngaite fast apedze basa munhu apinde mukati vanhu vakajaizwa vakajaira vanhu mukati. Hanzi nagambakwe Sarwaka threatening Sarwaka kuti vada kumusungisa. They are threatening kuti vada kumusungisa. Saka iye ane zvaari kwanisa kumuitira kuti asasungwa. Hanzi Sarwaka chake tichishanda naye, you'll be in the security. He's a good guy. Security. God. Umisa God. Kana zviri izvo zvepo. Kana zviri anotoka mahopo. Gamba kwenda mutadza baba. Akuda zvakadaro. Kudhara. Alright, iri bo DJ Holly Spaka rega ndinotopedza da kuti ndichitopedza video ne ndoda kutotanga rimwe futi kuda kumudha kusiku nhasa kurarwe kukuliend kudhaya munhu kusvika vati sorry because pakatoshata vanhu ndikati vanyarara ndofunga pamwe ndakapusa vanofunga pamwe ndinovatya. Tityiswe navanodiki vanhu vakuru but vanodiki. Boss kuna kuti chiti pasi nembavha mbavha dzese ngadzimatsotsi ese ngaakwadzwa. Vanhu ngavaparadzwe baba, vanhu ngavaparadzwe. Tsotsi inofanira kugara ri down. Tsotsi usaribvumidzwa kuti riite profit, ngaritite loss, ngaritombodzakwa rinobhadharana netumwe tupfambi tunenge tuchivasaidhira vachitaura vachifambisa zvimanarrative zvechinherera fuck off zvinhu zvisingashande. Taneta we are sick and tired. Hatichatoterere. Mira uone papa. They are failing to raise funds. Vaka raise $36. Alright, it's fine. They are failing to raise funds. Iye kana ari kukwanisa kuraise funds. Let's say that they are failing to raise funds, which means iye ari kushandira system because system iya ine mari saka inomupa an amount of money anenge a requesta. Ngati takudzvanya ipapo manje. Aiwa system iritombhadhara kuti adyike mari, apiwe mari, aranyauka mabhunu aramba ari mukati. Uri kuona sense yacho. Yaitokoleka kune vanhu iyo yangatoriwo mari yaitodyawo zvake nevanhu vake achitoita zvaaita. Iyo chimbofunga alright ngatidai so Gambakwe haanambobvira akolekta mari handitika. Haana kukolekta mari. Gambakwe akashandisa mari yake anotaura kuti akashandisa 75,000. It's on record. Gambakwe akabhadhara 20,100 and something handitika. Saka imwe 55,000 yakaenda kupi pamari yacho iyoyo. Iyo kule ndio uruda kubatsira munhu. Washandisa mari yako. Mukubatsira munhu uchishandisa mari yako iwewe wakashandisa yakawanda kupfuura yawakamubatsira nayo. Does it make sense? Panotanga dai akati maloya ndakamabhadhara 50,000 and then 25,000 ndakashandisa for my traveling expenses angu yes. Was it necessary for Gambakwe kuenda kuningiri kuJoburg kwacho kana achibva kuCape Town kwainyepera vanhu kuti anenge achibva achishandisa maflights? And maprice emaflights hakuna maprice akadare kuti angaite pa 50,000. Mahotera tiri kumaziva akachipa mahotera zvisingaiti. Indotoziva chero yaitorara yacho ndoiziva chiflight chaitopinda chacho ndoziva aikwira chiflight inonzi chi. Saka ndatoziva kuti yakashandei asi anenge achidhakwa here chii chero kadhakwa kwacho aichitike mari aisvika kana pahafu mari yaanenge achitaura iye. Akunyepa. Uri kuona kana uchinyepa usanyanyotaurisa. Taura ka1 womba wanyarara. Vanhu vangada vachitora kwatira chiti ana hole manyanyira Gambakwe. Hamusikuona kuti Gambakwe akanyarara here. But ukazoda kutaurisa manjeka toita kuzokufere-feta toda kukubudisa pachena toda kudyisa chifumuro womba wafumuka manje. Ndozvanenge achingoda.
saka bhozve kuti akambona kuti ndingaite sei apa pakashata uya gamba kwega kana achifunga kuti chamusiya ngaafunge katatu. ina handisi kutosiya iva papa irori randikutori iro this one ndakatopa 2 hours something and I'm going to record another and kusvika kwaiyedza hatisi kusiya vanhu munhu wese nhasi munhu vanopinda pachitima pasine vatengesi pasine vanhu vane utsinye vanoda kuti vamwe vanhu vafire majeri ivo vachisara vachidya nemhuri dzavo dzichiguta chii chakadaro na ichocho. Imagine baba walaita akabo hanzi chi ane live ari kuita na 10:9 hanzi how general stole compromised chamisa right ndoda kuti achipedza ipapo ndikutopinda live inani nyaya ufarira zvopinda live ndina kutombomupindirawo ipapa pachipedza ipapo da kuti achipedza ndendiripo ndatombonomuunganira ipapo sekuru ndatombonoona ndingiri live yake iyoyo. Chii chakadaro ichocho ndomuudza andakamuudzwa pepe hanzi aisaura nasimba zvikanzi uri kutaura ndarageza uyo ari apo kambako anonyepa zvinotyisa tsitsi kunyepa chaiko aiwa papa uya ane nyora dzekunyepa saka dzoda kudhiswa nemambamba chaiwo uri kuona yakaitwa Traore naJeff Judah nezuro kunzi ndikasangana newe ndakumami musati ndikasangana newe ndoda kukumamisa ndoyarida kuitwa iyoyo ndikasangana newe kukumamisa obva wakata foni obva watomukata usapindura angoma jejuda chinzwa iwewe Traore chinzwa ndikakota ndasara zvine musoro ndikasangana newe ndoda kukumamisa handisi kutamba ndanyatso kukumamisa foni ndayakatwa baba aisinombohonerera nekunzwirira panenge pakaipa aiwa rekanimboona kuti ndingaite 1-2 here tinotamba alright kawani. So that was DJ Wally muri Zimbabwe. I think ndatopedza ndisina kana zvokutaura kana pana anenge aboyikana asvotwa rutsa uri kwauriko I don't care ndanteerere kana inini chandakanagira nje kuti chandataura ndo chandataura and I'm unapologetic panyaya dzacho idzodzo anenge aine something kuti uri wrong pakadai so hande munodza vana venyu hama dzenyu kana varume venyu kana vakadzi venyu ndikwa muno muchigara ikoko ndo vamukwanisa kunoudza kuti aiwa zvotaura izvo wrong inini I believe in what I believe zvendenda totaura izvo totobelieve zvinenge zvitori right and inini handitaure zvinhu for no reason I think pandakatoti ndaita apology I thought kuti maybe ndine zvandakatadza. So my team vakagara neni pasi kuti no pamwe unogona kune zvakanganisira munhu because it's not that easy kuti munhu every day achingoti uzodai but izve so tingoti hondo inopera nehondo imimi musaindityireka kuti ranga munhu ndondityira kuti ndiningire siyai tipedzerane imimi basa renyu nderekunguva pana muchiona zviri kuitika muchiona nyaya saka chingoona nyaya kana muchinge mabhoyi kanawo nadzo you know what to do. I think I'm done with it.